Those that are vanokwara neni. 2020 anga akaisinambomira mushe kunoti January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November akwa kuri kutotamba game kachai chaiyo. Wanda kanaka one. Amen. Wanda kanaka one. Twaingouya nema CV. Ah, Madzibaba CV rino. Andiani kwandifonera wandidi kudisturb wani. Madzibaba ndauya ne CV. Madzibaba ndibatsirewo CV. Tichingovharira mumba. Auya tongovharira mumba. Auya tongovharira mumba. Vakadzi vevanhu kuvharira mumba. Kuhandi tinenge tiri vairi here. Vangandidii zvangu. Oreti kana kungoti ndingowanawo zvake anongondipo mwana zvake. Hapana. Manjidei rama posa ramba katika mafuta ipa papa angu ramba katiba adwese garae mumbai mumu pozi pashino daya hapa ndo patino wano umarika Jesus kutinga jidi jena unikone rama halo. Madzibaba Josh. Sorry. I get your number from this girl. Susan. Hey, ndimadzibaba Jodza. Jodza. Zvese zvinongoita maka simba here nai murandakadzi. Eh, aiwa, tinotamba. Eh, chemai tinzo? Ah, ndina chandiri kuziva kuti ndoita sei. My problem is this. Ndane 35 years right now as I'm talking with you. Andina kubvira ndakamboita mukomana kubva ndiri mudiki. Zvikanasi. Oh, Ramasede Damasoro Ramla, Ruthi, Maria, Joshua, Daniele, Moses, Batsiravana Kwava. Andina Kana Kumbavirana Kambo Nyingo Zwaku. My friends Angu, Shamari Zangu Tizatane Wana and stuff. And
even a guy to just come and say, Thom, I love you. Nothing at all. Aywa, no problem. Problem diki. Auchema nayo muranda kadzi pano ndo panoperera zvese. Ndakatombomutsa nzou yanga yafa chaiyo ikatofamba, saka problem yako idiki chaizvo. Aywa, unouya pachipira apa tokuitira munamato zvinhu zvotofamba. Paita basa. Yeah. Okay, I'll be there on Tuesday. Yeah, on Tuesday I'll come there. Yes. Thank you. My job has a single. Yeah, I will. All right, I will. Book one. Zinoya Zega. What is it? Zinoya Zega. That's the door to Batazitinir. Ije zvapa ndikutomba akomana 2020 2021 uyu akutouya zvakanaka kawo tanga nezvima blessing ndiende kubasa ende nhomba yese yemukadzi inopera. Oh, shame. Voice racho but rakachitoratidza kuti kanogona kari kuma 2223 ikoko. Aiwa gore rino amen regati bona.